Vanhu vaya varipo, vamwe vese varipo. Saka kwauchidii? Iye akaibvuma kuti handina kukutaurira ivaziva aitaura vana kurwara kwavari kuita kwese nekufa kwavari kuita ndiye here kudaro kaiva makanditaurira kare. Saka ndipo tadzoka inini kushandira hangu kure. Saka takambouya panapa rimwe zuva gore rapera, iwo havana kuuya samutende, vandadzoka zvekubasa. Saka zvinezvi ndaona mukana, ndapiwa ofu pakupera kwechita, ndikati anorega tichigare tapedza nyaya iya, ngekuti inyaya ine munhu akafa plus inyaya yaana baba, wana baba wakafa, ini ndasara ndiri baba, saka dzirusunda futi inini futi. Saka ndadzoka yasaka. Aya, kwete, ini ndandisina mhosva nekuti wakafa wakabuda akataura ega, tatakazifamba ini natangamira. Saka tikaenda tikatsvaga zvatakatsvaga, tikaenda baba vava nevanhu vese vanga varipo nevana vavo. Ah, takaenda kamwe chete. Saka takaona kuti mese namutembo wacho makabvisana here? Inini ndingati ndakagutsikana. Awa mapinduriro waitoita musi wacho iwoyo wairatidza kuti nyaya iyi wanga wakafamba uchitoitwa kare, munhu ari kutonetsa mumusha mavo, asi zvichida kuti Shangani. Shangani zvaataura kuti zvechokwadi mwana wangu wakabudirwa, asi wakazi ngemwana wangu, iwewe daidza hama dzako dziuye apa pamutenda. Una sisi wake uri kuHeadlands, une umwe uri apa panhinga apa pachikwira majaha, une umwe uri kwaMutare, une umwe uri Kadoma. Saka zvakanzi daidzaiwo vavo wese tuye tigare dare pai pamusha pangu. Saka inini ndizvo ndakamirira kuti adaidze hama dzake, then tosimudza nyaya ti hama dzake dzauya. Amen. Inani ngazi ndiye akanga ari kubudirwa, ndiye kutaura kuti tiri kuda hama dzake izvi. Pakutaura kwaakaita wakati mutenda uyu vaifanirwa kuenda kumusha uku, achitaura kuti makandiparadza ndiri kuMozambique. Saka izvozvo pakuzotongwa kwedare iri rikaitwa feedback uko, pane zvamuchada kuzotaura pakuripwa kunozoita pane zvamuchada mazvoona. Ndo pakazozi munodini, munozodaidza hama pakuzoripa zvinhu zve iwo hauzokwanisi kutambira pfuma yezvinhu zveruzi iyi, pfuma iyayi takuripa, asi unotambira dare musha wese wamwe waripo, asi nyaya iri yechokwadi. Sekutaura kwamakaita, daidzai vanhu makazodaidzira wauye, then ipapo ndopakusachitaura kana paine zvimwe zvinhu zvamusazowirirani nazvo, then tozotangira futi papi ipapo. Tinotenda zvazvizwa chengamiri. Yes, daidzai vanhu ivavo vaende kwamutenda sekutaura kwamakaita muri kumese mukawirirana, then after that zvinge zvazobuda ipapo. Kana mawirirana nazvo motoita, kana musina kuwirirana nazvo paine zvanetsa motoka kuno, then toita totsvaga igoedu. Saka mene upo mwangangu kwatakaita haisati yapera. Takaunganidza vanhu vako vauye kuti zotichida kutaura pachiitwa kuda chii, then kana utazoona kwakapumwa mahara tochitaura kutaura. Handei.